ya komana apedza basa raita kwe ya ndugu sunasana roti akude mari yawo akomana oda mari chinzo manje yosamani jega ayo taurana komana ozoti pa weekend abana ma next week abayo komana wapa mari obosa aya parizwa na mari ayo yosamani taurana komana komana manje ataurikina apedza kabasa rawa ya basa ndusuna ona mani jega ayo taurana komana ozoti ayo komana next week kana pa weekend ndo pa mari ayo taurana komana ayo taurana zvikudunga totaura nawe gari ene nekudhakwa kwaite kumashow kugaona ndochero taurana komana ayo taurana komana samani organizer zvino ayo vanoteerera taura nawe ayo uende zviwe taura nawe ga aiwe hauri soita